vakandituka zvomudhiriza vane chavakandisiya. Ndinoda kuti wakadya mwana wangu, ukadya mwana wangu, ukanakirwa nenyama yemwana wangu, ukanon'ona mazino, wanakirwa nenyama yemwana wangu. Saka nhasi uda kudya umwe futi mwana wangu. Pandiri kufamba ndiri kuti ndiwo uda kudya futi mwana wangu. Wakarambwa nemurume pamusana pehuroi, murume haikwanisa kugara nemuroi. Akatsiurwa nemwana wanzodzi yangu akati nyaya muri kutaura munoimiririra here mairoi. Vakati ngavaende kwese kwavari kuda. Ivo ndivo vakatotanga kunditi wakadya wega vana vako. Uyu sekese angatowe wechitu kuvananga. Alright, ipapo ndakanganisa. Ini handisiri ndakatanga kukati muroya maya. Handiti ka. Akavaudza chokwadi kuti wakadya mwana womunhu. Ndisekesa ichitanga. Zvose vakuru vedare. Ini namai avo vakandituka. Vachiti inini ndiri munhu. Ndakadya mwana wavo. Vakadzokororazve vakati iye zvino uri kuda kudya futi umwe mwana wangu. Mwana wangu ari kurara achichema usiku hwese. Uri kuda kudya umwe mwana wangu. Kwese kwandiri kufamba ndiri kunzwa kuti iwe ndiri kuda kudya mwana wangu. Munonzana mai? Hatine chimudzi. Hatine chimudzi. Hatine chimudzi. Vakanditaurira kuti uri kamuroyi kemunhu ndaikunyara pesapa. Ndanga ndisingagoni 65. Ndanga ndisingagoni kuda kukudurira pachena, asi nhasi ndiri kukudurira pachena. Ndinoda kukadurira pachena, vanga vasingati ndino. Munobva kupi? Tiri kwaizha. Ndoda kukadurira pachena, nhasi handisi kukawanzira, nhasi ndiri kukaudza chokwadi. Chandoda kukaudza kaende kwese kwakanoenda kunomhangana. Ndakabvisiswa mombe natsika mutanda pamusana pako iwewe pohuroi hwako. Vakandituka zvomudhiriza vane chavakandisiya. Ndinoda kuti wakadya mwana wangu, ukadya mwana wangu, ukanakirwa nenyama yemwana wangu, ukanon'ona mazino, wanakirwa nenyama yemwana wangu. Saka nhasi uda kudya umwe futi mwana wangu. Pandiri kufamba ndiri kuti ndiwo uda kudya futi mwana wangu. Wakarambwa nemurume pamusana pehuroi, murume haikwanisa kugara nemuroi. Akatsiurwa nemwana wanzodzi yangu akati nyaya muri kutaura munoimiririra here mairoi. Vakati ngavaende kwese kwavari kuda, kwavanenge vachida kuenda. Ndakachema ndikaridza mbiri. Ndikaombera maoko ndikati pamusoroi, baba hamunyanyiwa. Muri kuinzwa here nyaya iri kutaurwa namai angu? Baba hamunyanyiwa. Vakati ina handiite sei, handiigamuchire nyaya iyi. Nyaya yenyu yekunyimana sauti mudzimba. Ndakachema nichida kurohwa namai vachifamba vachindijunga kudai soro, vachindibaya musoro. Vachida kundirova vachiti ndiri kutonyara kamwana kako iwe kandakatamba nako. Ndiri kunyara kamwana kako. Inyaya yehuroi. Mawe kuwedzera kwese kwawe inyaya yehuroi vakati muri muroi. Ndizvo. Uritsvaga uroi kuti uri kuti manje. Mamba achatsvaga uroi kuti uri pako. Zvose zvavari kutaura vari kundinyepera. Angeline Kanyoka. Kanyoka. Kwaijapa. Ndine 40. Munoziva chii panyaya yavataura? Pamusoro idare. Inini panyaya yavari kutaura gogo avo. Handisirini ndakatanga kuvatuka kuti muri muroya mai avo. Zvose. Hamusi makatanga? Ndivo vakatondudza kuti iwewe pakauya mambo kunoku. Iwewe ndiwe wakadya mwana wako wega. Mwana wako. Mushure meunge nini ndataurirana yaive iri nyaya yemugano yegadziswa naSabhuku. Akatanga kuvatuka ndiani womuziva? Sekesa ichitanga. Ndiyo yakatanga? Vakanangana. Sezvavari kunditaurira ina novananga. Matiri mamusi makatanga kuvananga. Ivo ndivo vakatotanga kunditi wakadya wega vana vako. Uyu sekese angatowe wechitu kuvananga. Alright, ipapo ndakanganisa.
Ini handisiri ndakatanga kungati muroyi amai avo. Handiti ka. Akavaudza chokwadi kuti wakadya mwana womunhu ndisekesai chitanda. Zvose zvavataura apa vari kundinyima. Ivo ndobva maitawo chituwo. Kwete. Ivi makavati chii amai avo? Amai ava nindofarira kutaura chokwadi. Amai ava zvakaitika vaigadzirisa muganu nasabhuku. Vachigadzirisa muganu nasabhuku ndobva vakutonzi hoko yenyu iri apa nevaigadzirisa munda vakapega neAlex. Amai ava ndobva vati inini hoko iyi handisi kuibvuma. Ndikutoda kune munhu asina kunhonga chivharo. Munda wangu inini handingarime mumatombo. Uyu munhu asina kunhonga chivharo achiwana kwakanaka. Ini ndobva ndanzwa noise ndiri kumba. Ndobva ndamhanya ndobva ndasvika kubvunza sabhuku nevakuru vavaiva navo. Kuti nhai chiko chiri kuitika ndonzwa murume wangu ari kuchema. Zvikanzi nasabhuku mai ava tavaratidza hoko yavo iyi nevakapega munda neAlex. Vanhu vavanhu 2. Amai ava vari kuti havasi kupada. Ndobva ndati kumurume wangu, waraiti baba, zvavatiwo havasi kupada apa vari kuda kumunda kwedu nekuti hamuna kunhonga chivharo. Imi muri mayouth akanyorwa naPresident vaMugabe kuti chipeiwo mayouth aya mindi pakamushure mekunge kwapedzwa kupegwa upurazi. Amai ava vari kuramba. Nyaya yemuganhu uyu ndo yakaurayisa vana vangu. Mushure mekunge ava mai ava vaudzwa nemunhu wavo aiva ri best friend yavo kuti iwe uri muroyi uda kundishandisa iwewe. Nhasi ndakuvinga zokuudza munhu anambobvira uya parufa. Ndiye akavaudza kuti uri muroyi wadya vana vaChris. Wakamudyira vana vake matwins nenhumbi yematwins yakabva iri mumota. Vakati izvezvi wamudyira futi uyu mwana. Amai ava ndobva ine ndakaudza amai avo kuti amai ime muri kuona sei nyaya muri kunangwa dare nedare ri apa vanhu vakaunzwa namambo kuno avasati vapera. Inini nyaya inini ndiri kuenda kunoudza sabhuku kana mimi musati manoudza sabhuku. Nyaya yakatika musi wa28 amai ava havana kunomangara kana kwasabhuku kuti ndanzi muroyi. Amai ava vakagarira nyaya. Inini ndokungenda kutongenda kuva accuse. Ndopa vakazoti waraiti vanzondiudza murori wangu kuti zvinondirwadza amai avo next door wangu vanzi muroyi nemunhu havasi kuenda kunotaura kuna sabhuku. Ndopa vakatora huku yavo amai avo ndokuenda kunopa sabhuku. Sabhuku ndokudedza dare. Amai vainzi vakapomera amai avo kuti muri muroyi. Ndobva vadedzwa 3 times nasabhuku havana kuuya. Ndobva ndaudza sabhuku ndakati saka mukuti chii zvikanzi amai chavanyorera tsamba vaende kwamambo. Amai ava ndogara zvekare. Ndobva ndavabvunza kuti gogo muri kuti chii nenyaya yekuenda kwamambo. Munhu akakuti wakadya mwana womunhu iwe ukasanomangara unenge ndichitofunga kuti chii inini muvakidzani wenyu. Amai vakati alright zvamuri kuti muri kuenda kupegi ngatendei tese ndina tete vangu vanenge achijeni vanogara kumasiku. Vanhu vava vari hanzvadzi yemurume wangu handei tese. Ndakabva kuploti naamai avo ndobva tasvika kwaachijeni. Achijeni vaiva vakati muroora nyaya yako ndainzwa yawauya nayo kuzotaura. Asi dei mataurirana iwe wakumbira regero mukadzi uyu. Vakati chokwadi pese anongondibvunza kuti muri kudii kunomangara nyaya ipi iyi. Amai ava ndobva vanditi inini ndikazowana mari ndichaenda kwamambo. From 2014 kusvika izvezvi amai ava nambouya kwamambo. Amai ava ndobva ndazovabvunza ini ndikati nego muri kuti chii nenyaya. Munhu aigara achingovatuka vakanetsana nyangwe kudii sawira wawe vakarorerana vanhu. Anotovaudza kuti uri muroyi wakadya vana Chris. Saka ini zvinogara zvichindirwadza kuti amai ava vataure. Saka mai vakurisa vaende kwamambo kuti ndivamune vana vakanga vaurawa. Vachipomerwa avo. Ivo vachingonyarara. Vakadi kungouya imini. Aiwa ipapo ndakanzi nasabhuku muridzi wenyaya ndianotanga unomu. Nekuti nyaya yainge ina mambo mukati. Mambo ndivo vanga vatigaura ngaashande uko nesu. Zvokuti vakatopomedzerana Gaura asati atombobvisa zvinhu zvake pamba. Isati takutoramba kubhadhara mombe kuna Gaura. Nekuti Gaura angataura kuti inini handikwanisa kuratidza munhu kuti muroyi. Ndichasiya ndaita zvinhu zvangu panapa. Muchaona chi zvichazoitika. Kuseni kwacho ndokwakapopotedzana vanhu ava. Vachinangwa kuti iwewe ndiwakadya mwana wamai ako. Zvose zvavari kunditaurira izvi ndinopika nababa wangu. Andakanambobvira ndakavatuka. Uyu musikana wavari kuti mwana hanzvadzi yavo. Amai avakanangwa nasekesa ichita. Munhu wamakamang'arira kwasabhuku amai ndiani? Ndiyava. Akakunanga euro ndiani? Ndiyava. Manonzi dzengu ari wamakamang'arira kwasabhuku ndiani? Kwasabhuku handinombomang'ara yanga isiriyo inyaya yatainetsana namai. Inyaya yekuroorerana kwevana vedu. Ndiyo ndaiendera kwasabhuku. Nyaya yese vari kutaura hapana nyaya yakadaro. Amai vari kuramba manonzi dzengu ari apa vakandituka amai avo kundidzungurudza vachii mukamushedza ari panotaura nyaya yese yakaitika musi. Ende handine inyaya yekudhara rangarire kushupana ini nasevere vangu pamusana pemwana vasingade mwana wangu achidzinga mwana. Vana ndivo vana vasinganetsana asi vachinetsana vachiti mwana hatisi kuda murooro.
imi mambo ya munavo here mahwikneso pamaiudzwa uroi namai vangautsinze kuti makati aripo mwana ndinaye aitanzvadzi mwana wanzvadzi asi antu mwana wanzvadzenyi kwari tikona uroi kune poporedzana vanhu vogobungana aiwa ini handina kupotedzana namaiva kana kuvakuru saka mwana wanzvadzi ake muri twimi ndiye akanzwa chenda kuna vamwe vanga varipo vaigadzisa munda iwovo vanga varipo sabhuku chavo vakaramba vakati nyaya iyi ini handigamuchire ndakaombera kuti baba nyaya muri kuinzwa here kutaurwa namai baba vakati ini nyaya iyi handigamuchire sabhuku akainzwa vanga varipo handigamuchire ava vataura kuti ngavaendi kwavanoda vanga sabhuku indiani munyanyevo varipo vari muno mutaundi mama vari muno mutaundi unogare ndofunga vana kuvaudzawo kuti takamhanga makavaudza here mani inini ndakaendako because vanga vanitaurira kuti handigamuchire nyaya iyi vachinzwa ava vachituka vakabva vairamba kuitambita sabhuku mambo vatiwo kana vachidiwa vanouya nokuti ava vanonge vavazivisa kuti chine nyaya dzavo saka ivo vari muno mutaundi vatindikanodiwawo vanofonerwa here vafonere ini hangu nezuro ndakavaudza kuti uenda kuzvifera nekuti musi wandakapiwa samoni ndakavaudza regerai sabhuku vauye ndopata sabhuku vauye mungambomira zvenyu zve2 minutes